Mama, gaba remari riri kupi? Andinomboona Prophet wavunze kuti wakambouya negaba remari here wakandiratidza kuti wauya negaba remari. Nai baba. Baba, makadi? Tinofara Prophet makasimba here. Mama makadiko? Tiri pedu makadiyo Prophet. Baba, mukutsvakai? Ya, ndaita dambudziko Prophet. Ndakashaya gaba rangu remari mumba. Mama, gaba remari riri kupi? Handisi kuziva Prophet, handamboriona. Andinomboona Prophet wavunze kuti wakambouya negaba remari here wakandiratidza kuti wauya negaba remari. Okay. Inini ndoda kurepent. Andichada kuseka nyaya dzevanhu. Mubva nhasi mukandinzwa ndichiseka ndibvunzei futi. Handichaseka. Nokuti vanhu vanenge vatori serious. Kuimi baba vari kudhanza munombopinda negaba kaimimi. Ndakapinda negaba rangu mumba ndikarisa pamusoro pewardrobe ndo mandaichengetera mari yangu. Musoro pewardrobe. Asamba ndiri kunzwa kuda kuenda kusaidi ramadha. Nokuti zvingaita here kuti munhu angapinde negaba shuwa mumba mune mukadzi. Woita kuti mukadzi asatomboziva kuti une gaba rako. Wopota uchiisira mari ipa. Unoita izvozvo. Aiwa, ndiri kusaidi kwamadhamu. Ndatotora saidi. Ende mukada kuzozvitsvaga futi gaba iroro panogona papa sitorina zvamuchose. Because munhu angapinde negaba agoriturika, agotora cheya, wotosuzumira kuenda pawardrobe, wopota uchiisa mari mumba mune mukadzi. Mukadzi asingazvioni. Mama ndiri kusaidi kwenyu. Because muri kuona mama chii? Chiri kunyanya kukubhoai kuti iye aitomirira imimi muchitonge marara achikwira pamusoro pewardrobe achiisa mari yake. Zvinobohwa Prophet kuti munhu ano. Zvinobohwa. Zvinobohwa nokuti munhu angangouyi nezvinhu mumba achiisa zvandisingazivi. Aifunga kuti pane pandotadza kuzviona here mumba mandotsvaira izvozvo. I love it. Nyaya yatopera udhara. Saka gaba riri kupi mama? Apa muromo unenge wakutengesa kudhara. Ngawangondipa Prophet. Ndakachengeta mariyo for 2 years. Ndichida kuti nditengewo kamotikari. Mama, hanzi ngondipaika. Ngawatanga wapedzisa kunorora. Ora saka chigaba chiri kupi mama? Ndinacho. Munacho ka? Hongu. Vati vanacho. Now, andambota ndichaseka nyaya dzevanhu handidi. Now nyaya iri panapa baba. Ini ndoda kutongera fair. Mukamapiwa gaba renyu handiti. Mubviso shoma. Kana 800 moendo monopedzisa mbichana. Mazvinzwa? Ndotenda Prophet. Yes. Mama mafara here. Hongu Prophet ndafara. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, Muswe Friday, 4 October 2024. Pa Goodness and Mercy Ministries.
pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi, pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night. Ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy. Musuwe Friday 4 October 2024. Kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Iriyo, amana T Freddy.